nezvavo tiri maFristiya. Then that Kuda ndakadzikova kukanva dzese zona vakubhera mechedzwa kuvura bhero ndokwanda tutora andinoona wakapeka ukani itiko chuchu ngandike mwana mudiki ndike mwana mudiki iwita zvinhu zvine amuzere mukuti kukanva vanhu vanenge vakapfeka zvakadai amuzive itiko chuchu ndoti ndiko kapfeka kukanva uku amuzive kaya mutuyembe kwakadai itiko tikunzwa tinopfekwa ikoko zvine umwari zvi kwaimba mune yamakadhekwa musina hembe muno ndezvazvo zvina mwari mukadzi ndendakadya kwake saka chero kumanje neniwo ndinenge ndakatodhakwa muchaona zvenyikoko kuti kunenge kwakamira seikoko aiwa mana munhu ari kuenda kukanibva kukanibva ndokwatiri kutozoenda manje tikashekwa wakapfeka aka here ikaka zvakadaro kaninotora neno ndikuendawo ndakaruka iko kabhuruka kajunior ndokamupfeka yakasindira neno ndikuendawo ndakaruka iko kajunior chaimushe tosangana kukani aiwa kana wore tosangana